Masquera saying with Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kikuchanka kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa gara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigirai buditswa irukunzima all veterans mu Zimbabwe aku isa pressure on President Mnangagwa claim kuti their fight is now beyond the welfare of former liberation fighters. Chinzi batu vakuda kuadressa the root cause suffering irikuitika among ordinary citizens muno mu Zimbabwe. So this faction maovets irikutungamirwa na leader ava Ethan Matibela vakabuda vachiopoza the constitutional changes ayakunza anogona kuitwa kuti abvumidze President Mnangagwa wanikwe vachi contesta my elections for the third time, vachipiwa third term muri Zimbabwe. Zvikunzi the government iri kuplana ku extend presidency Mnangagwa zvikasparka tensions within the Zimbabwe National Liberation of Veterans Association. Zvakakonzera zvakare kuti vawanikwe vachibhanirwa public meetings avo nepolice mushure mekunge insista kuti they were going to stop third term bid yava Mnangagwa. The group yakabuda ichitaura iyo ichiemphasize ichiti they were now going to prioritize the nation's welfare over personal gain, vachicriticize corruption irikuitwa government muri Zimbabwe since the national wealth iri kudistributwa zvisiri equal, only government officials ndo ari kubenefita. Vakachema vachitaura ivo vachiti they helped more veterans vakaplay a pivotal role pakubvisa Robert Mugabe. Since zvakare ma-citizens akaplay a role pakuti the late president Robert Mugabe vaonekwa vachisiya chigaro. But now government officials vamupower vakusiya ma-citizens achifa nenzara vachiluta minerals pamwe chete nema-resources muneno nyika muri Zimbabwe. Zvinomira mushe vakaemphasize zvakare nyaya the documentary rakaburiswa neAl Jazeera raexpose the exploitation gold nemapolitical the business elite muri Zimbabwe. Zvinomira mushe the Zimbabwe National Liberation of Veterans Association vakabuda vachiti vakuda kurwisana negovernment kuti iwanikwe ichibata ma-citizens ayo zviri fair zvinzi nekuti mana eZimbabwe vari kutambura but they paved the way for my leaders ari in power kuti vawanikwe varipo apakabviswa vaRobert Mugabe mupower. Hazvina kumira mushe, havana kufara zvakare nema-meetings avo ma-public meetings avo avakaorganiza ayo akabhanwa the police muri Zimbabwe. The Bulawayo spokesperson where the Zimbabwe National Liberation of Veterans Association Matthias Mambo vakataura vachiti zvakare nezuro vakablokerwa their meeting last minute. Vabuda vachiti this is the second time our meeting was being cancelled. It was cancelled at the instigation of a rival war veterans faction within ZANU-PF. Those war veterans that caused our meeting to be called off are getting trinkets such as money and cars from ZANU-PF. They are in there for personal benefit and not generality of war veterans. Statement yabuditswa nava Matibela vakabuda vachitaura ivo vachiti they didn't go to war only for a few individuals kuti vararame a cozy lifestyle. Vamwe vamwe vakanyura poverty muri Zimbabwe vakabuda vachitaura vachiti yet today we witness the continued and unequal sharing of the national wealth. We have witnessed our own people being squeezed into a corner
until all our able-bodied children are running away from their own country. I urge you to turn back and stand your ground. Only the right people of Zimbabwe have a right to choose their own path to prosperity for this nation. Let us come and reason together. Buddha Chitauro, the leader where the Zimbabwean National Liberation War Veterans Association vachitaura ivo vachitaura kuendera kuhondo kuti just a few individuals vawanikwe vachibenefita. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Panomira mushe vanhu vakawanda vari kuchema chema nemamiriro akaita nyika, including zvakare some of my members ZANU-PF vanosanganisira my youth vaichema chema vachiti they voted for ZANU-PF kuti ipinde in power, but only a few people ndo vava kudya vanosanganisira ana Weknyo chivayo chinzi how can one person gain mari yakadaro achipiwa matenders akadaro, since there is too much corruption, since there is need for government kuti revise the way yairi kuita zvinhu zvayo. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi muri Zimbabwe. Tiudzei zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Saka kutaura kunoko hakuna kumira mushe kuma war veterans uko. Imwe faction irikutaura iyo ichiti haisi kufara nematongero Akuitwa Nyika naPresident Nava Mnangagwa. Vanhu vakawanda vari kuluta, there's a lot of corruption. Vachitaura vachiti havana kurwira hondo kuti only a few people have benefited from Nyika muri Zimbabwe. Then another faction vachitaurawo zvakare vachiti havasi kuzosiya President Nava Mnangagwa vachipinda president for the third time. Vachitaura they are going to stop the third term bid muri Zimbabwe. Then another faction iri kunze kudya neZANU-PF iri kumira Nava Mnangagwa iri kutumira mapurisa kuti vanostopa meetings. The Zimbabwe National Liberation War Veteran Association iri kulidwa navamatebula kuBulawayo. Tisingazivi kuti munoionawo sei nyaya iyi. Ndofunga ma veterans akabuda achipraisa vaMnangagwa mazuva apfuura mushure mekunge vakahabhisa vaChris Mutsvangwa as the war veterans minister, vachitaura vachiti vaMutsvangwa vailuta from ZANU-PF muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti this time vachabudirira here one kupusha kuti vanhu vari kuluta munyika vabviswe kumapositions avo muri Zimbabwe. Zvakare vachabudirira here pakustopa third term bid yaPresident Nava Mnangagwa. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.